Ndakaisirwa message naSabugutsa saka tinoda ari mangwana musi wa 22 May kwaSabugutsa saka ndikumbira muye nekomiti yenyu kwaMukodzongi. Sabugutsa. NaSabugutsa achindibvunza ini. Vari kumberi. Okay. Ngauye. Uko hakukadwo. Vasabhuku hakusi kwenyu. Saka ndakabva taenda musi wechina wacho painzi kunodare racho pasabudza pachiperi. Saka ndakati nonokei but vakatimira kuti dare tiite pamwe chete. Ndasvika pai ndobva vadenza vanhu ndatitange chidare. But ndikabvunza kuti ah ko vanhu vacho inga vavaviri chete patsamba pamese makanyora pana vanhu 4 vanga varipo. Ko vamwe vacho vari kupi? Ah ndatafunga funga nemudzimai wake ndivafanira vari but vakaramba. Mupurisa akaenda netsamba kumba akati paana handidi munhu pano ndikutema nedemo handisi kuuya kudare kwenyu. Ah, pamwe mukamunyepere munhu ngozi ari mubhuku mangu munhu ataura mukamunyepere gandimufoneri pamwe ndezvemakuhwa zvamukunditaurira pano pamwe anoronga pamwe ari munzira ari kuuya ndokufona Arthur waswera sei ndaswera maswera sei ko unopiwa tsamba here iwe nasabhuku kuti uye kuno takakumirira kadare nderako kuno kakanzi handisi kuuya ikoko kudare ikoko kana matoda izvozvo endai zvenyu kumberi handiuye dare renyu iroro handiuye asi ari mubhuku ari musha mevatigere akabva aramba kuuya kudare takati ah takanyara musi wacho unozonobva waderedzwawo kati ah zvatituma kuti tiende kumberi ini ndinotumika zvekuti hei tinotumika waita basa kwatituma takuona kuti asi tiende kumberi kwacho kwakuda kwacho saka takaona kuti kuno ndokumberi kwacho kwatinoziva isusu saka ndiwo nyaya yangu iripo. Tinogamuchira nyaya yenyu. Eh, tichidzokera kwamuri vamafunga funga nyaya iri kutaurwa iye nasabhuku venyu iyi muri kubvumirana nayo here kuti ndo zvamakaita kana kuti hamuna kuzviita timboti paiwo hungu kana kwete tizive kuti nyaya yenyu yakamira sei. Pamusoro mambo, ini handikuda kupedza dare rinonguva. Hongu ndakazviita. Eh, motsanangurirawo dare rino richinzwa kuti ko sei makasvika pakudaro kuna sabhuku wenyu tsanangurai zviri kudai. Eh, nyaya yakasvika pakudaro handiti. Eh, pepa randakanyorerwa racho ranga risina mbonyorwa nzi tikukudira zvakati nemhosva yekuti wakwirwa nani saka zvakangondinetsa kuti hapana kunyorwa mhosva yandapara tongoti kukuda ku pakandinetsa pakandipa kutya ipapo. Ko zvino zvawakazobatwa nasabhuku kuti uya kuno tiri kuno uya wakazovapindura kuti Ndopa pandiri kubvuma ipapo kuti ndakakanganisa zvakaitika zvishoto. Eh, isi hatidi nyaya dzinoreba. Nyaya iri pano paa pane nyaya yamakanga mamusheedzera yokuti muyananise ibasa renyu masabhuku. Vanhu vanoyananiswa nemi masabhuku mumamisha mamugere. Saka isusu tinenge tine tichitarisira kuti hadzisi nyaya zhinji dzinofanira kuuya kumatare edu aya. Dzimwe nyaya dzinopedzwa ne nemi. Ndosaka pane inonzi village assembly. Village assembly idare rasabhuku rinofanira kuyananisa vanhu mumamisha. Ndo zvawakanga washeedzerwa iwe. Pane nhau yakanga iripo yokuti unofanira kuyananisa. Kuyananisa nhau yawakanga yawainge washeedzerwa. Iyo haisiriyo yatinayo. Nhau iri pano ndeyekuti wakazoshora kuuya kudare rasabhuku. Ndo nhau yatinayo. Ndo yatinayo. Zvino nhau iyoyo uri kuibvuma kuti wakatadza. Hatiti ndizvo? Funga funga. Mbudzi pane va. Mbudzi pane va. Tapedza. Dara handingakuchaje imwe mbudzi ndati ipai masabhuku vangu aya mbudzi. Zvapera. Hatidi nyaya iyoyo futi kuinzwa. Sabhuku akausheedza sabhuku ezvo ndakabudisa chitupa changu iyeni china sabhuku. Sabhuku haasi wekutamba naye. Hatiri kunzwa. Ezvino izvi ka pakada kungotsvaga statistics dzokuti ah, ko vanhu vakamira sei mumaruwa, sabhuku anogona kutongoziva kuti ari mahouseholds mangani, hatiti? Ari kugara nevanhu vangani pamba. Zimbabwe yese zvakaitwa, metsi dzakutorohwa, pakutozivikanwa kuti vanhu vangani. Hapana munhu asina ane chitupa chisina sabhuku. Kana chisina sabhuku chinototaurawo zvachinotaura ipapo, but sabhuku ndiye ane vanhu. Saka isusu tinokumbira kuti vanhu tinofanira kuremekedza masabhuku mumamisha. Sabhuku munhu wenyamawo, ndizvo anotadzawo, anototongwa pano futi, hatinguzvinzwa. Asi isusu tiri kuti sabhuku hatiremekedzei masabhuku mumamisha, ndo mamugere, ndo vanoona magariro anoita vanhu. Wakashedzwa nasabhuku usashore, tumira shoko rekuti ndamanikidzika, ndainge ndauya asi ndiri kuzouya mangwana. Zvinowanika kaizvi, asi tinofanira kuremekedza masabhuku edu. Ndofunga nyaya iyi yapera, ndo judgment yatiri kupa. Mbudzi mbiri ngadzimira dzemasabhuku dzingawanike sarini, toisa iwe nguva. Amai vari pari pani? Amai. Vanoziva mari dzedu. Amai, taurai nawo ka. Hanzi naamai chi varidzi vehomwe. 2 months, 2 months, 2 months, takupai 2 months. Mumwe mwedzi wakagona kukurumidza mapa mumwe, mumwe mwedzi wakazoitawo mapa mumwe. Izvozvo tapera.